TV. Ndakazvitaura inini ndakati 75 kusvika pa95% yevanhu vanoshandira Zanupf marombe ega ega, ende zvinhu izvozvo izvinhu zvekuti hamukwanise kuuya makapikisana neni because vanongofungidzira kuti munhu wese vari munyika vanoda kungoiswa muhomwe ne certain political party, and havatombozive kuti purpose yekunzi government chii. Vanofungidzira kuti government ndeye Zanupf, iyo government ichifanira kunge iri government yenyika isina chekuita nezvemapolitical parties. Nezuro kune rimwe rombe rakabuda richideedzera kuti zvoni vanhu ngavabvise matindi padzimotikari mota dzese. Ndikatotaura ndikati ko munhu asi anotamba nema-armed robbers here kuti vazouya vachida kunobira vanhu mudzimotikari, because ukafamba nemota yako manheru, especially munhu wechikadzi kana kuti mukadzi wako akanzi afamba ari kudhiraivha mota usiku iyo vakagarira zvavo pamarobots, chii chinoitika? What is going to happen? Vanopwanyirwa mawindo vakadzi vachibirwa zvinhu mudzimotikari because anenge amiswa nerobot or something, kana kutoterwa otohijekwa mota because vanenge vaona kuti mukadzi. But kana mota ine tindi hazvinzwisisika kuti mumota imomo munani nani, ndo nyaya inenge ichinyatsoitika hazvinzwisisike. Saka zvinoita kuti vanhu vafambe vari safe mudzimotikari. But zvinhu izvo zvese tazvitaura, kune vamwe vanhu vanozomirira kuti kana zvazoda kuningina votanga kuti panapa mutemo waiswa watirwadza takutsviramo. Even through zvedu kuti maside shows, but takazviramba tikati there is no such a thing. But nhasi vari kubuda vakomana vari kunyandurana, vaona kuti social media yese yanga ichipopota, vana veZimbabwe vese vari kuzviramba izvozvo zvekunzi vanhu vabvise matindi padzimotikari. Ndo pandiri kuona George Charamba ari kubuda, ndiye spokesperson wapresident Mnangagwa, kuti kindly note there is no basis in fact or law to the accompanying announcement attributed to Secretary Muguti. Kindly ignore this miscommunication from an unauthorized office and officer. Total unauthorized office or officer. That guy must be fired. Ndiana akamupa platform yekuti ataure such nonsense. Vanhu vese anotaura anga agara pasi akawirirana zvinhu izvozvo. Nani? Ndikachoita ikumba because of one single guy anobuda kutoomesera vanhu. Hatisi kuramba ini kuti vanhu vari kufamba vari kupinza zvinodhaka zvimadrugs munyika. But kana utarisa kuti vanhu vacho vangani havadarike kana 20 yacho, vanhu vari serious vekunzi havabatike zvekumhanya. Vanhu ivavo vodzi vakutadza nyika yese kuita zvelife yavo. Basa remapurisa nderechi stop and search, basa ravo nderechi ngavangomisa every car vari kususpecta vachisearcha. Simple as that. Vosiya huno kuti mazimota mahombe aya anenge ari kufamba nestate ndechinchi vosecha, chero ambulance ngaisechwe, chero mota kedi kana muchizvigona futi itai, because you never know kuti zvacho zvinenge zvichipinda nepaika. How do you know kuti zvafamba sei? Hamuzivi kuti zvapinda nepapa handiti? But makuda kuomesera vanhu, ko muri kukwanisa here kunoibvisisa iri patindi iri pamota kedi? Kana musiri kukwanisa kunoibvisisa, why musiri kukwanisa kuibvisisa? Mofungidzira kuti okay because munhu ari munhingiri ndiye asingakwanise kusvikirika, but you know very well kuti munopenga, because section 57 inoti chiko munhu wese ane right to privacy. Ndozvinotaura constitution, mutemo wenyika. But this guy chooses to ignore everything, ngombuda ngotaura kuti ndata kutochinja izvezvi izvo zvakunyandurana. But isusu manje hatisi mabalance. I always tell you guys kuti hatina kumbouya isusu, hatina kupinda patonazi nekuuya nemazerori takatakurwa nerori yemaveji kana rori yemazhanji. Hatina kumboita izvozvo, hatina kumbopinda border tiri mutaire gonyeti zvakaita vamwe vambotiza mugabe rimwe gore. So hatina kumboita izvozvo. Tinyazoita zvinhu nepo chaipo pese. Saka hatiteerere zvinhu zvisina nebasa rese, maside shows. Nezuro isusu tiri kunyazoziva chinhu changa chiri kuitika. Saka zvese izvi zviri kuitika kuti vanhu mumbotwistika brain, motanga kuita busy nekutaura zvinhu zvakadai. So you know people like Nick Mangwana, Nicky permanent secretary of information akabuda taura chikomenda chinhu ichocho. Nhasi secretary of Mnangagwa ndiye ari kubuda ari kuzviramba, but permanent secretary of information akabuda chitaura kuti zvoni tindi ndo nyaya yatopo, mwana wese bvisa tindi. Zvese vanga zvingosapota. Ndo nechitaura kuti neguma rake rere harichashande manje. Hazvichatomake sense. It doesn't make sense anymore. Musoro wake akakurira mahara. Anongobuda achingodaira zvezvese. Havachakwanise kungobuda kuti this is nonsense. Ndiwose sada kunyazoziva. Zvinhu zvacho chapasiswa chinhu. Ngachimboendawo kane kuparliament vombonotaurirana. Vonzwawo kuti vanhu vanenge vachiti chii. Tozoona isusu takunetsana, tichakwanise kunetsana nekuti tinoda kunetsana negovernment, takunetsana nema-MPs. Vatende chiziva kuti iwo MP takakuisawo munofanira kunge uri kumirira vanhu kuti zvinhu zvese zvisaitike. But malawmakers havana kumbosangana nechinhu ichocho because it's something chiri muconstitution. But munhu anongomuda chingoti but maside shows, like kutaura ndiri kuzviita kuti maside shows. Why ndiri kuti maside shows? I'm telling you, Zimbabwe said to conclude a 600 million agreement with China Railway International Group this year to rehabilitate the railway system. This
development is set to position Zimbabwe as the region's central logistics hub. Due to the country's strategic location, the modernized railway system will connect seamlessly with neighboring countries in the region, boosting trade competitiveness across southern Africa while reducing the cost of doing business domestically. I think inini chinhu tinotoona hangu apa ngati wirirane kuti kana zvichimeka sense ngapangoiswa railways inoenda kuBedbridge, kwoiswa imwe inoenda kuna Zambia, dzoswa dzakareba kudai, so that vanhu vari kubva kuHarare vachienda kumasvingo vanokwanisa kuwanawo a better bus stop transport kuti vanhu vambomira kupengerwa. Cause zvimwe zvinhu zvikuitika murodhi muka even kana zvemastop and search zvezvo munhu anongozoti angopindawo neluggage dzake mutrain momo akatoenda akadaro. I think zvinogona kubatsira. I think zvikashanda mashandiro zvinokwanisa kubatsira, but deal iroro pese patinosainwa, I always tell you this, pese panosainwa deal zekuti mumwe munhu ari kutopoketa mamillions. Saka they are trying by all means kuti pasakanganiswe vanhu vasatange kupopota panyaya iyoyi iri kuitika. Saka inonzi counter attack, munokandirwa chiinformation chisina basa zvavanoziva kuti hamuzvide mini, panoshandiswa brain. Chimonya chacho chemubrain vandosisi tinazvo because wada kutoshandisa chimonya cheumo tobva tatizviona kuti iwo ruda kuvhara vanhu pakadai, so ngatimbotanga tapedzerana nyaya iyi yerailways ye600 million yamuda kuronga. Let's talk about it. Ngatiipedzerane, tikaipedzerana mushe tozodzoka totanga kutaurirana zvimwe zvese zvamuda kutaura, because I am a side shows takazvitaura, but I know kuti a lot of people vanenge vachingoti imimi basi munenge muchingotaura zvimwe zvacho mune mazwana kupa umwe anozoti akagara padhende kuti aiwa man, but munhu aitotaura chokwadi kauyu ufanira anga achitotaura chokwadi nguva yese. Why tanga tachuza kuidinwa zvinhu zvakadai so? Inenge yato too late. Ndo panonzi vamwe vakaodzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara, isusu hatimboswere tichitenderera, tinongobaya dede nemukanwa dyu kutoswera tichiudzwa kunzi hakusina munhu achaningina matindi, hakusina munhu achafamba nemota ine tindi, munhu wese ngaabvise tindi. Hatisi kuramba because pana mawana makutotanga kutoisa mutemo wakadaro munyika, zvirova kuti imimi macho muri kutokundikana, muri kutotadza basa renyu racho. Ngatitiise mapurisa or whatever, basa racho muri makutotadza kuriita. Mazimota mahombe kana muda kutsvaga vanhu vanopinda nemadrugs munyika ndo vanopinda nawo iwayo. Mota dzamunenge muchita haidza hatingazoda ndo dzinenge dziri kuto mimi munofungudzwa vanoshandisa dzipi, vanozviziva kuti mota imwe inongomerwa anytime. Chimbosvika pakuita time iyoyo kuti mota dzinonzi hadzibatwe mota ngadzimbomira tikumbira kusecha one by one, muone kuti hamubate nezvinhu izvozvo. But the thing now is iwo unoziva kuti ukada kunosecha because vanhu vacho vanenge vari vakuru kave kuti ukada kubata zvinhu zvavo basa haripere chete, iwo wacho unoona kutodzima. Vanokudzima havatinangana mangwana zvekuti uswera uchizonzi wazoita sei. Saka munenge makungopinzwawo busy we mozodai so mutabata chakati onzoya kuno basa racho wakaripinda rini, wakapinzwa nebasa nedzunguresero hazvipere wero hazvipere musha. So I think iyi nyaya yato clear yajeka because ndichidi kuti ndirambe tichingotaura nyaya yaWadi tichingoti akandotenderera ina handigoni zvekutenderera, ndongonanga straight, kanenge afara nazvo ndongoti bo, anenge aboy kana ndongoti ndizvozvo. But nyaya yanga iripo nyaya 600 million iri kuitwa dhiraura vari kusaina kuChina, ndo zvimwe zvinhu zvine zvichivharidzirwa makangokandwa zvimaside shows. Ukatarisa even madays aya pakanzi paitwa election pane tunyanya tuna basa takatanga ngokandwa so that vanhu vakabva twist abva wachinja attention vakutanga kumhanyisana nezvinhu zvisina nebasa rese. Saka ningakadai so bva zvatovharana zvakadaro. Pakatanga kufambiswa imwe propaganda pachinzi SADC iri kutouya. SADC kana yauya ichasvika yonoita se yonobatsira vanhu muZimbabwe, ndondwari ichanogadzirisa nyaya dzeelections dzese dzikaitika. Zvakasvika pakupera kuti SADC yacho ndiani, and the funny thing SADC yacho yakabva yatotora munhu wacho wamuri kuda kutoti abviswe kuti anoita chairman wayo. But zvinhu zvese zvatakazvitaura kuti imi mukatoramba mutodzwa kuti SADC pachasvika August apa munhu anenge akutotwa chairman uyu, vanhu vakati zvitike SADC ikwanise kuzodaira izvozvo. Ndikati ndiani achazoya achimumisa muSADC macho, ivo vari mabrothers chaivo ndo anonzi mapartners in crime. Handisi mukuzviona. Saka aiwa dzimwe dzinyaya dzemhuri Zimbabwe anga ari madrama, but ndatopedza. So without wasting much of a time muri Zimbabwe ndoda kungozivisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company iwo obva vhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, zvinhu izvozvo zvine mufesa anozviita kana wecompany anonzi Education Research ana Owen vanopedza basa. Ndo chikampani chavakatogadzira manje vakati this company yakamirira kubatsira maZimbabweans kuti hauna permit kudhara ikoko
parongodiwa passport yako chete iyoyo yaunoisisa madays pamabhodha, yaunopinda nayo munyika, yaunotenga nayo zvinhu mupepu, yaunoshandisa zvakawanda wanda, ndo iri kukubatsira kuti uitirwe zvinhu izvozvo. Zvekunzi hauna bank account kunyaya dzekudhara, FNB business account inobva yangonzi kwechi pamwe chete necompany registration kapackage kakarongeka. Usazoswera uchizoenda kune vamwe vanhu wozodawo uchibvunza kuti ndakazonoitirwa naningi ndikazovharwa mari yangu isati zokwanisa kuzvidayira, but enda kuna Owen ari reliable and affordable. Zvinhu zvako zvinobva zvatongoitwa ipapo wosara mangwana watoo munhu ari kuita zvinhu zvinenge zviripo paposition. Saka garai mambata, taurai naye on the numbers that are showing on the screen, rowai ma screenshot mutore number mugare mabatsirwa maitirwa kwamuri ikoko.